Toda kutenda panguwa ino nasi tine munamato unokosha apo tiri kunamata pamusoro pevarwere. Nemaka yekuti hatizivi iwe chauri kurwara nacho, tichaverenga mhando zhinji dzeurwere. Ndichitenda kuti iwe kana uchitenda kuna Jesu, chidaira kuti Jesu anoponesa uye Jesu anoporesa. Chiri chidiso chako poneswa nekuporeswa. Inguva yakanaka kuisa upenyu kuna Jesu. Muimba ari kuti iye zita rake ngaritendwe, zita rake ngarikudzwe, zita rake ngariimbwe. Iye Murapi Mukuru wemutsa ndiye Jesu. Ndoda kuti uzive chinhu ichi. Jesu haana dambudziko nekurwara kwako. Ane dambudziko ndiwe, kuti unotenda here kuna Jesu, unodavira here kuti Jesu anogona kukuponesa. Kana uchitenda wakateerera patakunamata tichiverenga magwaro, sarenda upenyu kuna Jesu. That silent prayer, Ishe pakunamata varanda venyu ndinzurei ngoni. Jesu akabvunza mumwe, unoda kuti ndikuitirei? Ndoda kuporeswa. Kanzi unotenda here ndinogona kukuporesa? Akati Ishe ndinotenda. Zvinotoda kuti uzive chinhu ichi. Pandakuverenga magwaro, teerera kurayira kweshoko. Kana wateerera kurayira kweshoko, patinonamata Mwari vachakubatsira. Tiri kutanga kuverenga book Exodus chapter 15 verse ya 26. Inoti pano akati, kana uchiteerera nomwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako, ukaita zvakarurama zvose pamberi pake, ukarerekera nzeve dzako kumirayiro yake, ukachengeta zvaakatema zvose, handingaisi pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro pavaIjipita, nokuti ndini Jehovha murapi wako. Saka Mwari ndiye murapi wako, ndiye muporesi wako. Mapsalm 103 verse ya 1 to 3. Rumbudza Jehovha mweya wangu, zvose zviri mandiri ngazvirumbidze zita rake. Rumbidza Jehovha mweya wangu, urege kukanganwa mikomberero yake. Iye unokukangamwira zvakaipa zvako, unoporesa kurwara kwako, unodzikinura upenyu hwako pakuparadzwa, unokuisa korona yeunyoro nengoni. Zvikanzi unoporesa marwere ako ose. Tiri kuverenga Mateo chapter 4 verse 23. Jesu akapota neGarirea rose, akadzidzisa mumasinagoge avo vose, achiparidza evhangeri youshe, achiporesa hosha dzose namarwere ose avanhu. Jesu akapota nemaguta ose achidzidzisa evhangeri. Zvinokosha kuteerera vhangeri. Achidzidzisa zvoushe, zvinokosha kunzwisisa vhangeri yeushe. Achiporesa marwere ose. Ndosaka Mwari iye nhasi uri kwauri, Mwari adzvara varanda vake vanokukumbirira nekukunyengeterera kuti kana uchitenda uporeswe. Nepano pamhepo takukunamatira. Kana uchitenda, Mwari anosunungura, anorapa. Iye Jesu ane ruponeso, ane upenyu. Zita rake ngarikoshe mauri, ngarinake mupenyu,
ngarinhuhwirire pamhino dzako iro zita raJesu. Tiri kuerenga Luka chapter 8 verse 26. Akasvika kunyika yevaGerasa yakatarisana neGarirea. Wakati achibuda mugwa nyika, mwe murume weguta akasongana naye. Wakanga ane mweya yakaipa, nguva huru, wakanga sina kupfeka nguo, asingagari kumba, asi marinda. Zvine wakati achiona Jesu, akadanidzira andokuzviisira pasi. Akati neziguru, ndine mhaka yeiko nemi Jesu, mwanakomana wokumusorosoro? Ndinokumbira kwamuri kuti musanditambudza, nokuti wakarayira mweya wetsvina kuti ubude kumunhu. Jesu anoporesa vane maronda saJobhu, anoporesa vane kensa, anoporesa vane BP, anoporesa vane mhando dzehosha, anoporesa vane mweya wetsvina, anoporesa vakasungwa, anoporesa vakatapwa, anosvinudza mapofu, anosimudza zvirema nevakaonyana miviri, vakasungwa naSatani. Jesu anoporesa vane mweya wetsvina. Jesu anoporesa kana vatenda kuna Jesu, vakaiswa zvinhu zvavanhu zvidhoma nezvitokoroshi. Jesu anoparadza, osunungura, anosunungura. Fara muna Jesu, tenda muna Jesu, tenda kuna Jesu. Ndatitende kuna Jesu. Zita rake ngariimbiwe nemwoyo wako, ngarikudziwe muupenyu hwako, ngarikoshe kubva panguva inoi. Sarenda kuna Jesu, ipa kuna Jesu. Kune vanazvo iti Jesu ndinoisa zvandiri, anoziva zvekuita nazvo. Sarenda upenyu. Kune vakatsikirigwa, uya kuna Jesu. Kune vanorota zvisingarotwi, uya kuna Jesu. Usunungugwe, uponeswe, uraramiswe. Ngadzore uso hwedu tinamate. Baba vekudenga, Ishe Mwari vanoera, kuna rimwe zita kudenga kana panyika hatichaponeswa naro, asi zita raJesu. Noya pamberi penyu tsvaka kunatswa kati meropa ekufukidzwa nokururama kwenyu, kupiwa simba, simba remweya unoera nesimba revhangeri. Pandiri kunamata, kune vakatapwa, kune vakasungwa, kune vari muzvivi, kune vari mumarwere anetsa, apedzera mari kuzvose. Panguva ino Mwari, dandi baba avo, kudandi mai avo, nekudayira nekutenda kwavo, damukomana uyu kana musikana uyu, nekudayira nekutenda kwavo, dee mukati memwoyo make masvika kukudzwa kwezita raJesu, kuimbwa kwezita raJesu, uye nekutendiwa kwezita raJesu. Ndoda kuvaudza pamberi penyu, kune ropa riri nani rinotaura zvakanaka kudarika raAbheri, rinosamba nekuchenesa, rinogezesa mutadzi. Vanatsei mukati meropa renyu. Ipo panguva ino mavanatsa paropa renyu. Ndokumbira kuti mavafukidze nekururama kwenyu. Kana mavafukidze nekururama kwenyu, simba rinosunungura, simba rinorapa, simba rinoponesa, simba rinorapa, dai ringadzika mukati murandakadzi wenyu nemurandarume wenyu, dai ringadzika pane uya nemweya yerima yatinorayira nezita raJesu, ngaiparadzwe. Makasha adambugwe, musunungura akatapwa. Pane uyu akaiswa zvinhu zvavanhu, ngazviparadzwe muzita raJesu. Simudzai munondo, iwo munondo womweya, mubaye mweya yerima yese, ngaibude isingadzoki mavari nekusingaperi. Pane uya nemaronda,
ane kutambudzika, ane rurindi, kana ane nhuta, kana mhando iyi yekurwara, ndiri kukumbira panguva ino nemhaka yesimba, simba riri muna Jesu. Haiwa Mwari, makarapa vakare, nazvino makamirira kurapa kune vanodayira nekutenda kwamuri. Rapai neuyu, rapai neuyu, muhwirei urombo. Kana mamuhwira urombo, inzwayo kunyengetera kwangu, inzwayo kudemba kwake. Misodzi yake iwire muchanza chakabayiwa nezvipikiri. Mumurape nekumuporesa. Sai rugare, bvisai misodzi, unzai kufara, isai kunyemwerera, nokuti muri Mwari. Rapai mhando idzi nemhando idzi nemhando idzi dzemarwere. Tinokumbira panguva ino nekudayira nekutenda. Hakuna akauya kwamuri mukamudzosera akadaro. Nepanguva ino ndirege kuti amen pasina wamahwira urombo. Neniwo mundirangarire munyasha dzamuponesi wedu Jesu. Amen. Amen. Ritendwe zitara keri kutswe zitara keri